Sarura Kids. Michero ne Muriwo. Tilikena re Michero. Ndini kiwi. Ini strawberry. Ini ndiri banana. Uye tidzidzire nezve michero. Ne Muriwo. Inoti simbisa miviri yedu. Michero yakaita sesu. Ngativunzei muzvinafundo. Hungu michero. Vana vanofanirwa kudya michero nemirivo shanu pazuva. Zvinobatsira hutano hwedu nekutibatsira kusimbisa muviri kuti urwise zvirwere. Nasi ndichangotaura michero gumi yamungawana muZimbabwe. Pane imwe video pano pasarura kidzi pa YouTube. Inotaura mimwe michero yamungawana muZimbabwe. Tinowana hacha, masau, matowe, matufu, maonde, mauyu, nengeni, nyi, nzimbe, tsubvu. Munokwanisa kudya michero iyi yakadai kana kuti yakagadzirwa nenzira dzakawanda wanda. Kuisa mumasaladi, kugadzira zvinwiwa, kana mumakeke nezvimwe zvinotapira. Asi tinofanirwa kudya michero zvese nemiriwo kuti tisimbe. Hongu muzvinafundo, tinofanirwa kudya miriwo zvese nemichero. Ndizvo zvinosimbisa miviri nekukurudzira hutano hwedu. Handiti? Munokura makasimba, mune energy, inenge yevanhu vakuru. Apa futi miriwo inonaka, imwe inodyiwa isina kubikwa. Asi imwe inofanirwa kubikwa. Tinowana miriwo ipi muZimbabwe? Ngatibvunze shamwari yedu muzvinafundo. Zimbabwe ine miriwo yakawanda. Pano ndichangotaura gumi. Imwe munoiwana muvideo iri pano pa Sarura Kids pa YouTube. Tinowana chibage, derere, magaka, madumbe, nyeve, muvunzandajka, tsunga, tsenza, rurimi rwemombe, ngunira. Nasi tangotaura mimwewo miriwo nemichero. Asi zuva nezuva, zamaiwo vana kudya miriwo nemichero ine mavara emurarabungu kuti mukure makasimba. Bye bye. Bye bye. Bye bye.